Iyeyoyo mukadzi wangu ndiye anoswera ari padheni uyu. Ndakawana mune kapiece kebepa rekondomu mumba. Aiwa. Hatisi kuramba kuti kapisika. But maoko angu achada kunamatira vanombobata butiro. Ndakavhura door remota yemurume wangu ndakaona mune zvidziviriri zviri kuratidza kuti zvaa zvakashandiswa chibva ndavhunza murume wangu akandirambira akati ndezveshamwari yangu. Ora, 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 ora. Ndabuda mudining, ndaloka madoors, ndapinda mumachira. Ndapedza kudya bota. Nhamo dzangu dzinotanga ndiri pamubhedha. Tozoguma tatoita meta. Ora, ora. Zvakatanga namhai akandirumira nemhiripiri. Ora, ora. It's like okay, Baba okay TV, right? Your new favorite channel. Guys, Chii chinombonyatsoita kuti varume mubatwe mune maused rubber bands nevakadzi venyu? Kudzungaira here? Kupusa here? Are you, are you new in the field? Uri kudzidzira here this cheating business? Ah. Hakika rako ka varume ka varume tichafa rini vakadzi vazorore ava eh? Guys, let me tell you something tisati tapinda muvideo. Ndava nevideo kara Prophet Miracle Paul na T Freddy pane varume vabatwa nemaused rubber bands ari kana kuzova maused rubber bands kuda maprotector plus macarex kana kuti majurex ari used ndo akabatwa panapa so before we get into that ndakasangana nekamwe kabhebhi nezuro kakandiudza kuti hanzi chamwari yobva panaka subscribe kuchannel yako ndakatanga kumiswa nemhene mbinga panasana subscribe ndaikomiswa nanatsaga chete ndikati ehe ka obvious ka this channel is associated with good luck as long as you are subscribed to this channel ka your life will never be the same ka unotosangana nembinga kazve so not wasting time ka subscribe to this channel waiketa and meet 100 years of good luck ndonge kana uchiri mupenyu pa 100 years dzachona. Makadii baba namai? Tiri pedu makadiiwo munhu waMwari. Tiri nani makadii mama? Tiripo makadiiwo munhu waMwari. Ah, tinotenda varovere maoko. Mumba menyu mune ruzha ruri kuitika nderwei baba? Ah, zvakaoma munhu waMwari. Eh, iyeyoyo mukadzi wangu ndiye anoswera ari padheni uyu. Ndakawana mune kapiece kebepa rekondomu mumba. Aiwa. Hatisi kuramba kuti kapisika. But maoko angu achada kunamatira vanombobata butiro. Kabepa kanzi kakaonekwa kupa? Kakaonekwa kari mubedroom munhu waMwari. Mamuripo pavakakawana? Ndakatokaonawo pawakakaona ndakatoshamisikawo kuti kabva kupi. Saka imimi baba kuuya panapa pfungwa dzenyu dzatokuudzai kuti madam vanogona kunge vaine munhu avakapinza mumba? Ah, semunhu akamboona mavhidhiyo enyu akawanda ka tati maybe mungandibetserawo because zviri kundinetsa izvozvo izvo mwoyo mangu ndatambudzika. Imbwa ukaiona ichiba inonyara. Okay. Makambozviona? Imbwa chaiyo chaiyo. Inonyara. Inoziva kuti ndaita chinhu chakaipa. Dzimwe dzenguva haisi nyaya yekuti taura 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 chete taura chete taura chete taura chete. Dzimwe dzenguva mune zviitiko zvese zvinoitika, pamwe tinongo tichitarisawo toona kuti haa Dzanyadzi asi wabvuma hake. Zvino vamwe vanotoda izwi rekuti ndabvuma. Chinotanga na 90 chii kumba kwenyu? Inumber plates dzemota yemurume wangu. Okay. Kwakamira sei? Ndauya nedambudziko rangu ishe wangu imba yangu yakuparara. Ndakavhura door remota yemurume wangu ndakaona mune zvidziviriri zviri kuratidza kuti zvaa zvakashandiswa chibva ndavhunza murume wangu akandirambira akati ndezveshamwari yangu. Mukutambudzika nekapepa. Hakuna Ah, zvakadaro. zvinhu zvinongorwadza so munhu wamwari. Imataurira muri kuti mubva maita kunge vakapinda nemunhu ka- Nai, makapinda nemunhu here mumba? Kwete profeti. Kwamudi ungazvitora sekunge kanhu kakangopindawo nemistake kana kuti mwana hanti mune vana here kuti mwana pamwe angopinda nako semarara akangokabatanidzira. Why muri kubva mazvita serious kudaro? Ah, ah, hakuna zvakadaro munhu wamwari. Vazviramba. Hakuna. Varume vari panapa ndikufunga kuti vazviramba. Kabepa it's possible nai mwana anogona kungotora kakabepa otongopfuurawo nako mumba ka haatoziva kuti kai zva zvatongopera. Ah, semunhu anoshandira out ka vanhu vanoswera vari padheni saka heyi. Ah, ah, ah. Varara pamba here nhasi? Hongu prophet. Varara pamba tobuda makuseni vachibuda nezvinhu zvavo zvebasa tichibva tazouya kunoku. Zvinhu zvavo zvavanotengesa? Ndinotenda prophet. Haa ini ndiri kunzi mama hapana zvavakaita ini kabipo zvako kaungopinda wa. Haa hapana hutsi hunopfungaira pasina moto. Vabatei chete. Ini ndoda kuti muvabate chipambi. Vabatei chete. Kangori kabepo kakangopindawo. We can't tell kuti kakapinda sei but kabepa hakana basa ka. Mukadzi wenyu bho munhu baba. Aiwa tibetserewo prophet, tibetserewo prophet. Ini ndatokuudzai ka kuti hapana zvaakaita. Ah, moyo wangu undirambira prophet. Ah, uri kundirambira. Eh? Ah, moyo wangu uri kundirambira. Saka moita sei? Ah, tatati ha kana muchinge makundikana ndingatofamba kune mamwe machechi omweya ndimbova mboona. Kuenda kumwe. Eh, because akangangopinde kega mumba ka. Hawa bhuka mechi. Zvinhu zvamuri kuda kutsvaga amai ka munofa neBP. Munofa nechii? NeBP. Pamwe pacho uchingotarisa maziso embwa soona kuti ndoyadya mazai. Hapachada kunzi imbwa taura imbwa taura. Inotaura seiko iyoyo yanyara kare. Hazvitaurike. Masiya kupi murume wenyu zvinoda muchiuya mese izvi. Murume wangu aenda kubasa asi nezuro tatakatoplana kuti tinofanirwa kuuya tese kuno kuchechi abva amuka achifonerwa makuseni kunzi ngauye kubasa. Okay. Anoenda here kuchechi? Munoenda kuchechi kupi? Anoenda kuchechi? Haaende kuchechi asi anofarira kuona mavhidhiyo enyu prophet. Isu tinoramba here kuti munhu kana aona zvisingaiti anoendawo kumwe? No. But kamanje ndoita sei? Ndoda kuti vaende kumwe but handisi kuda kuti vaende kumwe vaine madoubts amwari anoshanda pano. Munoenda henyu kumwe. I'm going to ask for the wisdom. Ndokukumbira wisdom kwacho here uku. Handisi kuitira izvi kuti musaende kumwe, kumwe endai zvenyu, but ndoda kuita chete kuti Mwari aratidze ukuru hwake. Izvi zvandiri kuita mama, ndiri kuitira imimi kukuchenesai. Yes. Ndinotenda prophet ndibatsirewo nekuti handisisina rugare mashoko mamwe andakuudzwa handina zera nawo. Ah, shame. Varume tisadaro. Hakuna mu mati hakuna chii chinopfungaira mati chii baba? Ndati hakuna hutsi hunopfungaira pasina moto. That's correct. Nina handidi kuviga imbwa. Muno munombopinda musango here? Kana chiti musango ndongori kana mudondo mungori nehuswa huswa. Ah, ndipinde musango, handitengesere musango prophet. Mawanatanga. Mawanatanga. Hampinde musango. Handipinde musango. Imimi chamuri kungoita kungoramba kuti kabepa kanogona kungowanika mumba ne? Hongu. Ndine munhu abva kure here wechidzimai andiitiro favor auye panapa one. Ah, mahora. Bhuka match na T-Fred haipere mushe nyaya iyoyo. Itai kupfugama pamberi pavo makavatarisa baba. Challenge yaFred hazvipere mushe. Baba, mati kapepa akapinde kega. Ah, zviite prophet. Ndazviramba. Mama, vapfugama ava. Ndoda kuti mutarise patrousers ravo nechekuno kutsoka uko. Muone kuti pane chii. Patrousers ravo kutsoka. Hapana chandiri kuona, ndingoonawo serakangowachwawo. Tsvagai mumwe munhu anotsvaga zvimwe zvinhu. Kana kuti ubata nemaoko mama munzwe kuti panei. Pane tsine. Pane tsine. Hongu. Munombopinda musango here baba? Ah, kwete. Hombarume. Kwete. Muvhimi baba ava. Hapana kubasa kwaafonерwa apa. Kunyara. Mukaramba muchida kutsvaga chete kuti bvuma bvuma bvuma. Unopedzisira wakutorwa kunzi ndezveshamwari yangu. Pane vamwe vanhu amai vokuti mungatotadza kudya mukaonda mukabatwa BP muri mudiki. Imbwa chero ukaiisira zai riri kupisa haizofa yakaburitsa izwi kuti ndini ndadya zai. Inongokuratidzawo kuti haa sorry pabhaizika. Ichitobuda ichidii? Ichienda. Haleluya. Iwe ukada kuti iite voice rinenge romunhu manje unotoikuwadza zve. Saka kana musingapinde musango but tsine dzauya patrouser dzitorei mama. Hey. Ah, handisi kutoziva kuti dzauya sei idzi. Endai henyu mama maita basa. Endai netsine dzavo. Now, kana musiri kuziva kuti tsine dzauya sei sei muri kurambawo mai pavari kuti handisi kuziva kuti kapepa kapinda sei vakadzi kutsigira mumwe wavo ba vakadzi ndikuona kuti muchiri mumbishi Imi mama Mwari wamunonamata muhombe imi. Ndinotenda prophet Anoona mandibatsirawo. tsine. Ndinokutendai prophet. Ndinokutendai prophet. Now, hamusati makufanira kunditenda. Regai ndichivhura hombe. Wakuda kutsemurwa. Ndiri kunzwa kuda kutomoka boys. ha? Ndikuda one mudzimai akangwarira futi away. Mirai makavatarisa baba. Ndokumbira kuti mutarise sheti yavo. Mondiudza kana paine chimwe chinhu chamaona chisiri right. Pane dust iri paside pekola pawo. Dust? Kuti kutange jiwo. Mavhu. Yeah. Ah, face powder. Zvabatwa. Kuti dzvi. Iyo face powder. Iface powder yamaona. Right, mumwe ngaauye averify. Challenge Fred iwewe. Unochowa chowa. Apa miwe miwe. Mumwe mungawe atarise kuti iripo here. Ya mahwani ake Brazil. Ndiri kuona face powder baba. Iri pa Ndai munogara pasi. Iyi face powder. Ya zvidzokorodze futi. Prophet. Mambo vahaga here nhasi? Kwete tato nenguva nekuda kwenyaya iyoyo hatisi kumbohagana. Namudhara ndoda kukubvumidzai kuti muende kumwe kune dzemweya. Bandokumbira kuti pamunoenda kune dzemweya muchinobvunza kuti kapepa kakapinda sei. Motakura netsine. Motakura nesheti neface powder mobvunza zvese. Uriwa unoita sei akaine ndiri inawo mama. Hey! Kuzvikanga nemafuta angu. Saka murume wenyu haafa akazobvuma zvamuri kuda imimi. Dai muri vamwe mazorora Mwari akatokubatsirai kuona chinhu changa chadonhera pasi pesiti ichi e, vanhu vachifungidzira kuti vakachirasa e, isu tokunamatirai kuti Mwari vakubatsirei murume adzikame. Ndamukuita zvakadai imomo munobatika huroyi. Yes. Muchida kutsvaga mutsvaga uchasvika pamwe paunobatiswa zvinhu zvisirizvo. Yeah. Iwe ndowatoziwa muroyi manje. Muri kuona vese vamwe vakanzi varoyi ava vamwe vacho havana kuberekwa vari varoyika. Yeah. Mukuda kutsvaga kutiwo pamwe mwoyo wangu unyewenuke kana kuti mwoyo wangu uwanewo kakusununguka ndomukunobata zvimwe zvinhu zviri kuti nhasi watu vari kutonzi varoyi. Saka handisi kuda kuti muzoramba muchifamba mozopedzisira mabatiswa zvimwe zvinhu zvisiri right. Nyaya yakadai inongoda kubata Jesu kuti Jesu honai zvaita imba yangu. Mukuona mukaona munhu aakuti e, paupenyu hwese wamagara naye haasati akamboenda kubasa Sunday anotanga Sunday ya 1st June mozivawo kuti aiwa pakabhaizika adhala wanyara awa. But I tell you this baba. Panogona kuita mistake mama vakaenda kune dzimwe dzemweya. Mazvinzwa? Chokwadi prophet. Nekuti kuno kwatopera handizive kuti vachaenderei. Nekuti inini handisi kuti hangu ndo vakapinda nekapepaka. But tawirirana navo kuti hakuna utsi hunopfungaira pasina moto. Shame. Now, mogona kutoshamisika munhu abuda makuseni achiti ndiri kunotengesa zvinhu zvangu obva ati nyawa nyawa kupinda mune imwe car park mune chimota chakafa chisingafambe obva anotorana netsime ipapo obva anotorana neface powder ipapo ah, profita musamudaro mukomana zvakwana Mama. Mama, ndirini hangu. Handonyara ngembwa iri mutrain. Ngembwa iri mundege. Pangodiwa munamato chete kuti Mwari chengetedzai imba yangu. Haleluya. Nyaya yazvinoita so mwana wamai, rega ndikutaurire zvazvinoita. Kana muchigara mudzimba idzi e, neshamwari haikona kutaura zvakawanda wanda e, kuti baba mwana aiwa wakazondinanzva pagotsi apa ndobva ndanzwa pfungwa dzangu kupinda mumberengwa uri kuzvibata zvandinotaura ehe kana muine shamwari munaziva pekutaura maringe nemba yako uchimira Munogona kushamisika semu munhu iyeye ari iye akaruma kabepa ndokubva aisa pastafu yaanotengesa ndokupinda naye mubedroom menyu kabepa ndokubva akadonha asina kuzviona obva akanhonga obva afunga kuti ndekenyu Shame. Hadzabatwa. Red hand. Ona vanhu kunokanda mari kustage. Ona vakadzi kunokanda bhegi. Handirambe kuti vaende kumwe. But kana vatombouya pano dzinotoperera pano. Chibaba ichi. Ha mudhara. Mudhara. Ha mudhara. Ha chapedza Can I do some serious stuff here? Oyo. Yeah, makanaka baba. Ndochinja kuti akasvosva. Makanaka baba. Ndobva ndapinda mucrack rematiles ndobva ndarova pasi. Kune dzimwe nguva dzekuti vanhu vanogona kuuya nenyaya dzavo. Wongoona kuti yekapepa rakatingoipedza vanhu vangounogara zvakanaka. Eh. Tichingoti kakangopindawo. Eh. But munhu anozoita nharo. Exactly. Ndarimwe ramazuva tichinetsana nomurume, imwe mhandu yangu inenge iri shamwari yangu yekuwadzana. Ishe wangu ndinayo. Mune chii? Iyo shamwari yacho yekuwadzana. Ai, ndingotaurawo zvangu ini. Ndingotaura zvangu. Ngatiudzei Jesu atibatsire. Imimi mukaramba muchipinda mukabhesi kenyu kepakapaki ka ndikuzvifumura muri kubatwa ah, imba tofumura here nhai profet ndai munogara pasi ah, matofumura kudhara ah. Ayo, ayo. Ayo. Ayo, kuchechi hatidaro. Ayo, exactly. Kuchechi hatidaro. Exactly. Zvekuti ndezvekuwrestling. Yeah, yeah. We don't judge people here. Magrade 1. Ngatigarei pasi. Tichiripo, tichiripo, tichiripo. Tichiripo. We preach love. Exactly. Munhu anenge abhilivha unenge wakanganwa kuti kabepa ndekako. Eh. Munongoona katanda kari muziso rangu. Nguruve yakazvikanga nemafuta ayo. Chiremerera. Chiremerera. Ah, mfeso yakapusa. It's very stupid. Achiremerera. Pane zodzo pano. Yes. Zvekumhondora handizoziva but pane zodzo pano. Ah, Freddy Mdala. Makadii baba namai? Guys, hayi inini zvanhasi ka. Thanks for watching ndabo. Hayi inini ndovada varume vese ava. Zvibaba izvi. Zvibaba. Zvibaba zvapedza masports magenga abatwa aine mandayo. See you on the next video guys. Peace.